dispute yangu katika nama viwanza saka takaendako tupata discover total wataurani oba waurani ndio dispute yangu yakazonzimbia ava vakachizoisiya kunena ukile ngoma are we saying it was resolved? ndizvo iwangangokotvemo havo ndizvo ipapapo ndingati hongu ndekuti ukaona munhu ari munhu mukuru unzofunikira ndipinde unosiya achidi ndakaita izvi kana makawirirana chine zvamakaita avangotaura nyaya yekuti ndakangoita pane macost endakaitawo pamusoro saka ndangoti mambo anozokubatsirai kuti munozokrema macost acho akamira sei kawanisani zviyazida ichai kunyora macost acho mondipa kunyora macost acho waini ndaitoti ndinokumbira kuti andipiwo 1000 because ine yakatopinda makutomutengesera handisi kumutengesera imari yandakatoshandisa hazvisati zvoda kuratidza kuti yakashanda chii taurai kuti apa yakashanda chakati mari yakati yakashanda chakati mari yakati kumaroya izwai pangu ndatinyorai kuti lawyers mari yakati chakati mari yakati mwenda endei chitobhaya pendei munyore muri kumozomuyafopedza anditobhatopera nyaya nyorai makosa mosiyaro next case